Aiwa. Anasema kukwizhimura ganda rese kusvika rafunuka. Kuchemachi. Kugeza ndakuita inonzi Moroccan bath yamaititi. Moroccan bath mudhara. Ngaenda kukurova vanhu. Kwapa pane. Simuzari megombo to. Tikurove Moroccan bath iyi. Takuita Moroccan bath kuno kunzimba idzi kuma Moroccan bath. Kana wega gumbo racho rinonatsodaira so. Ninoto. Zvinoitwa Moroccan. Ayayayaya. Nitotona Moroccan bath. Zvanoitwa izvi. Yeah. Zvinoitwa Moroccan bath izvi. Apa unenge wakudzumburudzwa uyu. Usually kana ukauya kukhala kwedu tinodzumburudza nehose pipe. Tine singi yatinayo iyi. Tinofamba nayo. Maiti tinofamba neyi. Nechi nekambhedha kawo tinofamba nesingi yedu. Kune vanoda Moroccan bath. Tibatei. Tukuitei Moroccan bath kana. Singeto. Nikaona budi. Singeto. Mira tinatokuwa Moroccan bath. Sasa yenyu kutina vanhu. Moroccan bath. Nataichitana totora mukweshi. Ndozvaitwa Moroccan bath. Tichitotsvaga maclients. Sawa mese ndotinenge daita Moroccan bath. Yeah, zvaiti kati.